Rabhiste front trailer mwana trailer zvakaita ndozvakaita bhazi radodona pakaipa vatoshata washata sorry makadi muri eZimbabwe tikuda kusangana pano pasekuru picture tikuuya pano tichisangana tine kusuwa kukuru mushure mekunge bhazi rekwa Mhizha Tours raita tsaona richibva kuCape Town. Bhazi riri kunzi raita tsaona kunonzi kuRutenga uye rakasimuka kuCape Town nezuro kureva kuti musi wa11 September 2025. Zvinhu zvinosuvisa zvikuru asi vari kutaura ivo kuti hanzi raputika mavhiri one of the wheel rekumberi kana kuti vhiri rekumberi. Last time I think hapana kana week unge 2 weeks bhazi rekwaMhizha rakaita zvakare tsaona. Vamwe vari kuiti breakdown zvangodependa nekuti unongoida kuti kudii asi pana vanhu vari kutonzi vakakuvara also patsaona iyoyi yandabva mukukuratidza this tsaona iyoyi iri kutonzi zvakare yatora upenyu hwemunhu mumwe chete zvikutonzi pane munhu ashayika patsaona iyoyi. Vamwe vari kuti zviri nani pashayika munhu 1 asi tinoziva kuti kwese kurasikirwa kwese kutoshota kwatinenge taita ikoko. Mhuri yarasikirwa iyoyi tinofanira kuchema nayo pamwe chete tichibata nayo pamwe chete. Mabhazi ekwaMhizha mabhazi akanaka kwazvo anotakura vanhu nemidziyo kubva kuCape Town achivaendesa kuZimbabwe, but apa hatisi kuziva kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo, zviri kumbanyatso kufamba sei, what is going on nemabhazi ekwaMhizha. Inini aiuse kutoshandisa mabhazi ekwaMhizha achitonitakura zvinhu zvangu, vanosvitsa zvinhu zvakanaka asi handizivi kuti mhepo idzi dzangosimukawo ndedzipi uye zviri kumbanyatso kufamba sei. As you can see apo kuti it's one of the buses rekwaMhizha irori ramuri kuona irori vanototakura vanhu zvakanakisisa but I don't know kuti what is going on nemabhazi iwayaya. As you can see these are very nice buses, very nice buses, but ari kuwanika achinoita tsaona panguva idzodzidzi. So guys, ndangouya neupdate iyoyi kuti muonewo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kuti vanhu tiri kurasikirwa nehama shamwari. Regai timbonzwa mumwe achitaura zviri kunzi zvinenge zvaitika patsaona iyoyi. Ndichakuplayera voice note munge muchinzwa kuti chii chiri kuitika nana muzvina mabhazi ava vanoita zvemabhazi izvozvizvi. Regai tinzwe kuti zviri kumbonyatso kufamba sei chaizvo panhau idzodzidzi dzemabhazi. Zvinhu zvinosuvisa zvikuru hama neshamwari. Mabhazi ari kudonha zvawo, mabhazi ari kumbodonha. Chandiri kuona hangu vanhu vari kudhiraivha mabhazi vazhinji vacho, munhu ari kungonotora class 1 ouya zvake akadhiraivha bhazi. Handizvo zvinofanira kunge zvichiitika. Munhu chimboenda unogain experience nedzimwe mota dzisingatakuri vanhu, dzaunofamba iwo wega kana watoona gepu retrack chimbogain experience uchidhiraivha track. Kana uzoda kudhiraivha bhazi wozouya kubhazi wanyatsouya une experience. Vanhu vanopera nawo mabhazi aya. At least hameno zvakaiswa kuZimbabwe kuti zvinoshanda here. Dai zvakashanda zvekuti munhu wafanira kutanga watora class 4 after 5 years kana uchida class 2 wotora class 2 after dzimwe 5 years kana uda class 1 wozotora class 1. Zviri right because vanhu munopera
kupera chaiko chaiko pedyo nemabasa. Plus vanhu nguva yekuzorora, vanhu vanofanira kumbozorora. Kuzorora chaiko kodiwa. Munhu ungaite 3 days wakagarira steering, then wongonorara 1 day wobva watopinduka wakudzoka. Handioni kunge zviri right. Yes, zvimaenergy drink nei vanhu vanonwa kuti vasarare, but paripo time yekuti nyama dzirida kuzorora. Tinopera nazvo zvimabhasi. Umwe ndemumwewo ari kupawo contribution yake achitaurawo zvaari kuona seizvo zvinenge zviri kukonzeresa kuti mabhazi edu anga achita tsaona. Zvikunzi vana mutyairi havasi kuwana nguva yekuzorora, vari kutongoti vakadai vakutoita pinduka vakutodzoka zvakare parodhi vasina kurara kana kuputsira. So that is the other thing. Also zvikunzi vana mutyairi havari kutemba ma-energy drinks, zvekuti at the end of the day energy drink rinopedzisira rato resistant, risadaire zvisisabatsire. And aenderera mberi achitaura zvakare another valid point yekuti iye vanhu ava ngavambotanga vaenda kumatracks wekuti unenge uchizvidhiraivha iwewe noload pasina kuisa upenyu hwevanhu vakawanda panjodzi. Tomboona kuti ikoko unomanaja sei kutraki kwaunenge uchidhiraivha uri one, then kana waita experience yekusarara nezvimwe zvakasiyana siyana, then you can come wochiuya kunotakura vanhu vakawanda unenge watested. Also the other thing ari kuti hanzi vanhu vari kungotora maclass 1 munhu akutotanga uskodriver bhazi. So I don't know guys what you think. Inini ndakaona kuti problem inowanzoitika kazhinji nemabhazi waya ari kuita matsaona achibva kuno South Africa. Tikuona kuti matrailers vanenge vachipula matrailers, these guys matrailers iwayo anenge aine weight neluggage yakawanda, saka zvinenge zvakuda driver manje anoramba achirangarira kuti no, ndine trailer yandinayo, this trailer yoyi haidi kuti munhu unge uchimhanyisa bhazi kana kuti unge usiri very very careful. You need to be careful. As you can see, there's a trailer there. Trailer inenge yakatoloda zvinhu zvinotorema maybe kutopfuura vanhu vari mubhazi chaimo. So they have to be very very careful. As you can see, zvinhu zvese zvakangoti mwarira pasi. The other thing chandakaona futi bus drivers edu waya vane problem yekuita macompetition, kuita mujaho, kumhanya murodhi vachikwikwidzana. Pana mamwe videos akatombobuda last time apo vachikwikwidzana vachiovhatekana pamacaves and all of that stuff. Saka please madrivers edu be very very careful, and musaise vanhu kuti vari kudzidzira kuti vadzidzire vakudriva mabhazi esananga macross border iwaya pavanhu pamabhazi akaloda vanhu. Hanzi ngavamboenda kumagonyeti kwamboenda zvemagonyeti kana anodriver ari wana kana aita experience, then ozouya kune vanhu. Kune vange vasina kuti subscribe wawo kutokumbirisawo, hakusi kudhimanda. Tinokumbirawo kuti muti subscribe, mulikewo mavideos edu, mushare, tikurewo yese zvakaitawo vamwewo mayoutubers ane mukurumbira muZimbabwe. Ona izvi zvikutoraramisa mhuri izvi. Tine tichitorawo nguva yedu tichikutsvagirai nhau tichiuya nadzo panapa. Saka mukanya vana ava vari kutokumbirisawo kuti aiwa vasapotewo nekusubscribe. Kana paina vane zvichemo makasonoka kunyora mucomment section, macomments ese ndoverenga ende ndinoresponda. Thank you so much. Muve nezuva rakanaka. Asi tine kuchema kukuru, ngatichemei netariro pamwe chete nemhuri yarasikirwa iyo. Thank you.